kuti augone zvikanzitengesa zvawinazvo upe kuvarombo haina kumitira mushi. Haisi nyaya yekuti Jesu angari against this man, but aida kumshowa a picture yekuti when you trust in your ability you always fail. You need the grace of God. So the Pharisees were so serious to an extent yekuti kuporeswa kwemunhu kwakatova bhowa nokuti yaiva sabata. Church is supposed to kupembera kuti munhu anga akaremara 18 years apora kwatoni testimony vakataiwa tera zvaitwa hazvisi. Orati kana imi muchiziva kuti pane madays azvinogona kuitwa maidii kufanoita henyu. Kuti that power to heal havana, but the mind to condemn ndoiri mavari. Kuporesa kwacho havakwanise, asi kutsura nekutuka anenge aporeswa vachimukondema on the sake of the day ndo zvavanogona. So Jesu haana kurivhesa healing yemukadzi uyu nokuti yaiva sabata. Healing yake yakatova permanent, although pane vanhu vasiri happy nazvo. Dai Mwari akakukomborera mumazuva anonzi azviite, mumazuva anofungidzirwa nevanhu kuti musizeni ino hapana paunosimuka napo ona mamirira zvakaita, may the hand of the Lord help you to rise. Jesu wakaporesa munhu mumazuva risiri kutarisirwa nevanhu ravasiri kuda, asi akazviita ende haana kurivhesa. So mukadzi uyu wakashedzwa to the front. Ndokubva Jesu apedza kuporesa mukadzi ndokubva ataura a statement yandidenda kuti ndiparidze nyaya iyi. Zvanzi uyu haasi here mwanasikana of the daughter of Abraham who was bound by the demon for 18 years. Say Jesu ari kumenshena the name Abraham pa issue ye healing yemukadzi uyu, and also mentioning the time yekuti anga ari bound for 18 years. Kureva kuti nhasi ndichada kudzidzisa pamusoro mathematics dzekudenga. Mukadzi uyu haisi coincidence kuti ari kuporeswa ari pa 18 years uye pachitaurwa issue yaAbraham. But Jesu une nyaya arikuda kutionesa, handide nonditari kutaure pamusoro pemarights. Yaitova right yake and anga atori pa right time yekuti awane kuporeswa kwake. Sei kana ari Abraham ane nguva yekuti ari kubva kunobatsira Lot kuhondo, ari mune imwe nzvimbo ndokubva asangana na Melchizedek. That's Genesis 14. Asangana na Melchizedek. Genesis 12. Asangana na Melchizedek. Zvanzi iye ndokubva apa a tenth yezvaanga awana kubva pahondo yaaita achipa kuna Melchizedek. Melchizedek ndokubva apawo Abraham chingwa newaini, esimbu yaKristu kana kuti muviri washe. Kureva kuti kusangana kwaAbraham na Melchizedek ishadow picture yaJesu naAbraham. Nokuti zvakapresentwa naMelchizedek zvinongoreva Jesu chingwa newaini. Jesu agara nevadzidzi vake anoti izvi itai mukundirangarira nguva dzese, ndokubva abedirira chingwa ndokubva apa waini akati chingwa ichi muviri wangu, waini ndoropa rangu. So Melchizedek pazvaari kupresenta kuna Abraham pari kupresentwa Kristu. Then Abraham ane zvaari kupa kuna Melchizedek inova a tenth. Alright. So mukadzi uyu anga ari bound for 18 years. She is also a daughter to Abraham. Saka Jesu ari kuti pano pane nyaya yanga yakavanzika izvi kuzikana nemafarisi vari kukriticiza ipi yekuti kana Abraham ari baba wemusikana uyu, Abraham akasangana neni kuna Melchizedek akandipa 10, uyu ane 18 years akabhenda musana. Tikagona kutora 10, our God is a God of multiplication. Saka pesi panokomborera munhu anoti be fruitful and multiply. So uyu mukadzi akabhenda musana for 18 years ari daughter of Abraham, akasangana naJesu akamupa a tenth. Zvoreva kuti tikatora 18 years dzekurwara kwake times 10 inotipa 18, inotipa 180. Tikaenda kuma degrees, 180 degrees means a straight line. Line riri straight ma degrees acho I 180. So mukadzi uyu ari bound for 18 years. She is a daughter of Abraham, akabhadhara a tenth, which means atojuku healing yake nokuti ari museason yekuva straight. But inhau yekuti angangodaro asingazive marights ake, marights haakumiririre,
but kana wakuziva marights unomira kusvika akubenefita. Kodzero hadzikumiririre, but kana wakuziva kodzero ndiwe unomira kuti kodzero dzako dzizadzikiswe. So mukadzi, she was in the right season yekuva straight, but she was still bound for 18 years. Ari kutadza kuunderstanda kuti ndakatsika platform yekutenda by faith ndiri mwana waAbraham. So mufaith realm mune 10 dzakadepositwa nababa Abraham kuna Jesu, ende izvezvi ndamu 18 years ndakapenda musana. So ndikatora zvakaitwa naAbraham nemakore andarwara 18, 10 times 18, 180. 180 degrees means straight line. Saka haisi coincidence kuti nyaya yemukadzi akapenda musana ari kuoperata pa 45 degrees auhilwe naJesu amu 18 years. So healing yake yakanyanyobhesa pakuunderstanda marights. Unomboziva here kuti pane kupora kunoita munhu wedha anambatirwa haana zvitipenda nechirwere chaainacho. Ukaenda kunana chiremba vanokuudza type yezvinhu zvekudya, eating ipackage inowanikwa futi pahealing. Ukatorwara izvezvi ukaenda kunana chiremba unozwa kuti unofanira kudya zvakati, unofanira kudya zvakati, kurati kudya kurapwa. A balanced diet utori mushonga unorapa mumachallenges muupenyu hwemunhu. So iwayo ukasawana unorwara kwete nekuti waroiwa kana kuti kune madhimoni, you are missing zvinhu zvinokupa a certain benefit pamaproteins nemacarbohydrate in a certain area. So anonzi marights, kodzero dzako semwana waMwari dzinowanikwa mushoko raMwari. Kana waverenga wapawana, you must know what to do for the rights to benefit you. Munhu wese anorarama anawo anonzi human rights, but hazvitatise vanhu kukuill-treata. Unogona kutobatirwa ukatodzvanyirirwa ione kodzero dzako. Saka uchiona nedzimwe nguva munhu akasungwa vachikasika kuti dai ndatsvaga lawyer. Why? Because kana akusunga wacho akanzwa kuti une lawyer rawinaro haakuroi mambama sezvaanoita rimwe timu. Pane pamwe pekuti masungwa so muchingorohwa muchiitwa sei, ozonzwa uchiti let me just talk to my lawyer. Unoona mbama dzaakuita dzichidzorwawo. Kurati vanogona ngokujairira ngokubatirira kuti hauna kodzero dzaunoziva, kana kuti hauna anoziva kodzero anogona kumira newe. So kuva nemarights hakutatise vanhu kukuabusa. So even the devil can also abuse you. Uri mwana waMwari une kodzero dzako. When you don't know what to do, you'll be vulnerable to the devil. Pane zvaunofanirwa kuziva, kana waziva une zvaunofanirwa kuita. So ndati tine zvatinoitirwa naMwari nokuti ndibaba vedu, tine zvatinofanirwa kuita nokuti tinoziva kuti Mwari ndibaba wedu. I'll give you an example. Ngautizvibate quickly. Kune mukomana aiva so bully kuchikoro, aita zvaanoda nesunguva dzese, but pane musi wakanzi next week kune parents day. So nasekuru vangu vakauya, samukomana anga akajara kuti akangonono kuti mufanoni yapolishe bhutsi yamukoma, yapolishe bhutsi yangu zvongopulana kuchikoro izvi. On that day, musi weparents day, sekuru vangu vari kufamba vari pamberi apa ndiri kumashure, akataura the same thing. Mufanoni polisha bhutsi yamukoma. Ini nekuziva kuti ari pamberi apa ndisekuru vangu, tine ukama, havandiregerere ndichiitwa zvandiri kuitwa izvi. Ndakachinja matauriro, kwete nokuti ndane mamaselsi ndinomurova mukomana. Kuziva kwakandipa kumubvunza kuti mufana wako unomuziva. Language iyoyo yakaita kuti iye ambotarisa ari pamberi pangu, ndokubva ona takati fananei, ndokubva aziva kuti not today. Amen. So ukaziva kuti uri mwana waMwari zvinotangira palanguage. Satani ngaavhunduke kuti munhu ndofu uyu ari kutaura kubudirira indava. Audzwa nani kunzi anosumuka nyika yakaoma kudai. Wakaipa ngaasvike paanonyumwa kuti une zvawaakuziva. Daniel 11:32, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba,
vachaita mabasa makuru kwete kuti vachaitirwa. There is a dimension where you are supposed to do. Mark 16:17. You know, if you believe, you cast out devils. If you believe. So, kana watu a believer, you have the right to cast out devils. But kazhinji nokuti munhu azive kodzero nema rights ake, anofungidzira kuti izvozvo zviri muklasi yema gifts. Kudzinga mwechina zviri pa 2 dimensions. You can be gifted as a deliverance minister, and you can also exercise the power as a believer to cast out devils. Mark 16:17. If you believe, you cast out devils. If you become prophet or bishop or elder, a believer, you have the right. Kana uine right to exercise. Problem ndekuti nokutika inishwa ndingadzinge demoni. Icho kwadi kuti asiwono dzinga. Iwo chako kutenda. Oita zvaanotaura. Iye oita zvaakavimbisa. Vanhu vakaenda deeper even understanding ye marriage. Vakanetsana kuti mumba muna mwana. Unonzwawo kuti leta namata Mwari atipa vana. Kuroti tinotoziva kuti vana hatisi tinomanufacture vana. Vana tunopiwa naMwari. So there are times yekuti tine zvinhu zvatinofungidzira kuti kana shoko ratidzinga madhimoni, unotanga kumbonzwa power racho kuti unaro. You believe by understanding. Then when you exercise kuti demon come out, rakuziva kuti you are a believer trusting upon the Lord. Anozviita ndiMwari. Saka Bible richiti ndichavadzinga vauya kuno vachiti takadzinga madhimoni muzita renyu. Paindinetsa kuti vanodzingirwei vanhu vaidzinga madhimoni. Wotozoona kuti vati taidzinga madhimoni muzita renyu. Kureva kuti unenge uchizviita muzita rake kwete rako. Kwete mupawa rako bati rake. Which means kana wako understanda kuti ini ndinenge poto haichage muriwo. Muridzi wemba anotsvaga muriwo kuti aise mupoto abike. Hakuna poto inotsvaga muriwo. Ikangova poto yakachena inongoshandiswawo mumba kubikiswa zvakanaka. Wafanana nemunhu ajoina kuarmy. Wapedza training kuarmy haureze mari yepfuti kana yemanjombo kana yecamouflage. Izvozvo ma-rights ako as an army, as a soldier, kuti upiwe zvinhu izvozvo. Ukangoona apedza training aruchagaiga pfuti igandanga. A true soldier, they are designed to benefit from the system yavatrainer. So mukingdom yaMwari musystem yeumambo mune zvinhu zvirimo, but nenyaya yekuti munhu anenge asiri kuziva. The fall of man mugarden reEden yaiva the fall pa understanding. Nokuti Satani paakapinda munyoka akauya kuzotesta information. Ndizvo here kuti Mwari akati mukadya munofa. Wakaipa paari kupinda munyoka ari kuya achitesta knowledge. Ndobva ati kuti Mwari anotya kuti mukadya munofanana naye. Yet munhu akasikwa nelikeness neimage yaMwari. But pafall yake ari kupiwa temptation inotaridza kuti knowledge iyo yanga yashoma muna Adamu. Haungadye kuti mufanane. When you lack knowledge, unopatwa kwavari nema-rights. And I will explain. Jesu ari paCalvary. Bible rinoti akadanidzira nezwi guru. Mucheka waiva mutemberi ndokubva watsemuka nepakati. Mucheka uri kutsemuririwei? Uri kupa vanhu a new identity. Nokuti kwaiva nemapriest vaenda kuHall of the Holies koita mbombera yainamata iri kuseri kweketeni. But nekuda kwaJesu akatiita vaprista. We are now a royal priesthood, peculiar people and a chosen generation. Kureva kuti kana paiva neketeni raiva divider, kana ratsemurwa, we are all equal now. Pakuoperate in the kingdom. Chatakasiyana ma-rights. Chatakasiyana ma-gifts. Chatakafanana ma-rights. Kodzero dzako iwewe na prophet dzakafanana muna Mwari. Chamakasiyana ioffice negift yake kuti is a prophet. But nekuti uri mwana wa Mwari, iwewe nemaprofeti maumbaye makatofanana. Muri vana vaMwari. Mune ma-rights akafanana. Chamakasiyana ma-gift zvipo chakafanana
ikodzero. Ukasaziva kodzero dzako une zvimwe zvaunofungidzira kuti ichi chipo. Gamba is your right as a believer. Curtain rakatsemurwa muchechi naJesu rinongoreva kuti now you can see pamanga musingaone, ende Mwari anokunzwa inokuti ya VIP kwese. I'm sure ndopane picture yekuti uku VIP uku ndokumbombera sapaiswa curtain. Sa curtain parakatsemurwa makuoperate within the same area pama rights enyu as believers. So mukadzi anga akapenda musana, picture yako, picture ya church, picture yangu. Pakuti kudi kana munhu ari munhu mukuru oita chirwere kana tuone mara zvokuti anenge akakomba musana, ndoda tuone picture iyi. Munhu mukuru anofanira kunge achiona at this level, but kana ane chirwere chekubhenda anenge akuona pa level iyi, but anopareta semwana mudiki ari mombe. Haoni zvinoonekwa nevanhu vezera rake, anoona zvinoonekwa. Asatambonzwa zera rakura rinofanirwa kudhiskasa pamusoro pemastendi simendi inoita mari vachitaura zvinhu zvinowanikwa kulevel yofana. Imwe type iyo yakatoremara zvekutodaro. Spiritually not type yemukadzi wandiri kuparidza. Unofanirwa kuitaura zvevakuru zvakarongeka zvinotaridza kuti wakurawo waane vazukuru wada kutsvagawo pekugara nekudii, but unoenda palevel diki nekuti unongochitaura zvinhu zvisina basa. Vamwe vari kuona kumberi kuri kuendwa kuti takura taane mhuri taada kuitira mhuri zvinhu, iwewo wakura wakakura kudaro uchiri kumabhebhi. No wonder achizonzi boyfriend, he boy Joshua, boys mindset yake boys. Kunzi boyfriend kurijudzwa, kunzi you think like a boy. Because kana uri mudhara mukuru wakufanira kuita zvinhu zvombe. Chasing after girls at your age kunoita kuti upiwe zita rekunzi boyfriend, you think like a boy. Umaskiste 70 ikoko uri pa WhatsApp, hey, how are you keeping? Funga kuti simendi imari vazukuru vako osa tine pamwe pekuti vana vanotozonamata vakudzinga iwewe septimoni zisekuru rakafa richiita zvemabhebhi sina musha. Vanhu pane kuti vadzingwe mweya china vachadzingwa iwewe. Mukadzi uyu dambudziko rake nderekuti anga akakombama musana, which means kana iri paishu yekuva reproductive kuti ave nepamuviri, it was not going to be so. Why? Because panhumbu inofanira kunge une backbone inogona kutakura pregnancy for 9 months, but kana wakakombama this way nhumbu yacho inotokudonhedza. Ari kuoperate ari palevel yevapana, ari munhu mukuru. Haana zvihombe zvaari kuita zvezera rake zvingataridza kuti munhu yakura. Zvese zvaari kuita. I love this, I love example so much. Ndikandikupenda. Ndomuka vanogara kumarokesheni zvinoti zvigure munoziva right? Chigure chikadarika murokesheni so chinoteerwa nevana. Iye ari munhu mukuru. Sapaindinetsa kuti damadhara asingade kusapota mwoyo wavo. Tuwafana totinoteera chigure murokesheni. Ndakazodiscover kuti nature yevana yekutamba nemadhaga. Chigure unyanga ari munhu mukuru anozora madhaga. Saka vafana vanozokalkuleta kuti hai saizi yedu apa haasi munhu mukuru yachiruzora madhaga kudai so. Vafana chavanoteera i-character more than age. Kuna chinobowa chekuti 65 years unonzi boyfriend, boy iwewe. Uri kutukwa kunzi you think like a boy. You must mature and do great things. Dambudziko raamai rekukombama musana idambudziko rako nerangu rekuti patiri suppose kuona kumberi nezvinhu zvakanaka, we are still here. Idambudziko raAfrica, Africa yakatobhendawo musana futi. Kunze kuva kumberi in technology and many things, isu patichiri ndaipapa. Pamukuva yekuti titaure zvimwe zvinoendera mberi neupenyu, yaningotaura nyaya dzekumashure. Atopedza. Pane kutaura production nekusimuka nezvimwe zvese yatingodifaina kumashure. Tisazokanganwa apo apo. Tisazokanganwa apo apo. What's that in my glass my so?
windscreen ikazvumira kukura kwechinhu kunokuudza kuti chakakosha zvakadika. Akakadika because kanokuratidza kwawabva. History yakanaka but haina kunakisa kudarika kuziva destiny. Kavhiumira kanokuudza kuti kune kwabviwa but haisi nyaya hombe, poto uchingota check. You check pavhiumira but you look pa windscreen. Checking kupota uchidongorera uku hakudongorerwe ndokuri kuendwa. Saka ukadhiraivha uchiconcentrata nekwawabva unodhuma future. Future inenge ichingokrasha nokuti kurungoramba kuti bati bye uye kuye kwausinamira mushe musakangana ipapo sakangana. We will always check where we are coming from, but we are focused where we are going. We respect where we are coming from, but don't forget we are still going somewhere. That's reality of life. Amen. Tikaignore ipapo tinoramba tine nhamo yeAfrica yekuramba takatarisana. Mukadzi anga akapenda musana mukadzi mukuru, vamwe vachiona zvihombe vachitaura zvikuru, iye nokuti kwaakabhendera ane influence yevanhu vaakaenzana navo pamusoro kwete paheight. Saka ava zvavanotaura nezvavanodiscasa ndo lifestyle yake. Mumwe munhu wakatoreba iwewe but wakabhendeswa netype of friends. Mafriends ako vari palower level thinking, havana zvikuru zvavanodiscasa. Iwewe waifanira kunge wakuita zvihombe but ivavo manje ndo influence yako zvokuti zvamunozi haringadoke kazuva muchingotaura bhora chete. Yavana mapikicha mukomana anonzi Ronaldo wokuManchester ane mazimotikari ake so ngati kana ikadyiwa zvakadii iye hadyiki asimuka vanoita BPTs. Saka zvemasports kupota uchicheka kavhiumira kelife. Destiny yako inoda kupiwa focus. Kwete ukuti uku ndokune nyaya chete. Vatiregerera dai uchinja kochi vatiregerera iwe life yako iyi yakaregerwa kudhara izvi. Watova mhene kudivision chii? Hauna kana basa nazvo. Mhene division yauri palife chete. Zvanzi haasi here mwana waAbraham pakutenda abatwa nedhimoni for 18 years ikamubhendesa musana. Abraham anopinda papi panhau yekuponeswa kwemukadzi uyu makore asvika ekunzi 18 atori prophetic kuti kana Abraham wakabhadhara a tenth to me uye ane 18 years tikati 10 times 18 180 straight line in 180 degrees, which means mukadzi uyu ari kuoperata pa 45 nekuti haazive zvakaitwa paplatform yababa wakaAbraham wekutenda. Akaziva kuti baba Abraham wakabvisa a 10 iye ane 18 dzekubhenda, ngaatori zviri muna baba 10 by 18 yobva yava 180 which represents a straight line. Haisi coincidence kuti dhimoni rakamubhendesa musana for 18 years ari daughter waAbraham. Yaida kuti tidzidziswe kuti ukasaziva your rights unotoita overdue, unodarika nguva yekubudirira kwako. I'll show you this picture. Nhumbu yanga ina Maria achikamubereka Jesu yanga isina ishi yemamanzi, yanga yakaprofitwa birthplace more than time. Zvanzi kudii Mika 5 verse 2 Bethlehem Juda nyanga uri mudiki mauri muchaberekwa mambo, the place not time. Zvekuti uyu paakabva kuGalirea achienda kuBethlehem paakangosvika ikoko akabva abereka, which means kuberekwa kwaJesu kwanga kwakabatwa mostly next time, I mean next place more than time. Pakaprofitwa nzvimbo yekuberekera kwete nguva nekuti paakangosvika ikoko. Luke chapter 2, when they got there time came for her to deliver. Chaikontrola time in place. Nhumbu dziri natural hadzina ine place. Time ikakwana waenda kunohodha kumesina unoberekera ikoko. Vanotokuudza ananyamukuta kuchipatara kuti musafambe mamanzi asvika nhumbu yenyu hapakaenda kufamba-famba. Garai muri panzvimbo uri padhuze. Why? Nokuti nhumbu iri natural haina basa neplace. But yaJesu yanga yakaprofitwa nzvimbo. Saka vakatozoenda neusiku
And vachisvika ikoko ndokubva vabatsirwa. Right, but akaita a step into the place. Akaita a step to deliverance yake. Akabata mwana. I'll leave that one. This subject yemamusi. Ani mukadzi ani dambudziko rekukomba mari kupenda musana. Church inogona kuva nedambudziko rekupenda musana pakuti kudii yakatarisa pa10 commandments yotadza kuona kuti before the 10 commandments God was already operating through faith nana Abraham. Malaws akauya pa Mount Sinai through Moses, but before Moses God was there and people were worshiping God. So law kana yakauya pa Mount Sinai through Moses. Kana ndamutaranezva Abraham, I'm talking about faith. So in the New Testament church, tinogona kupendeserwa pa law, yet we must see further. Tona kuti law yakauya pakata kumashure kwa kuna Abraham baba yedu pakutenda. Akaitei. Totanga kuoperata sevana va Abraham nekutenda. And to go back to law. Law inopendesa. Why nokuti unogona kuti haina ndimba ndizoita sei, but hauzoshaya kako. Yeah, women, unokwenda zvimapepi chete. Iyo zvimapepa uite. Marimadiro anoita mari unozvuva. Ukaenda pa 10 commandments, unaona kuti inotokupendesa haupamiri. But ukaita look further now. So mukadzi anga nedambudziko rekupenda musana. But aiona zviri pano. Kwete zvezera rake. Nokuti zvezera rake dai anga ari straight. Aiona zviri kure kumeru. Saka dambudziko rakamupa kuona zviri apa. Vanhu vakadaro maifa havana kwavanoenda. Vakamborambwa naMwari mubhuku raJudges chapter 7. Zvanzi Gideon enda nevanhu pamvura. Wonondiseparatira vanhu pamanwiro kwete pakusanwa. Zvanzi vanorumwa nemiromo vachiisa, vanomwa nemaoko vachiisa pamuromo. Enda nawo unokunda. Vanonwa nemiromo chete ngavadzoke kumba. Itaipi inoona zviri pano isina focus nefuture. Vari kunwa nemaoko, they are ready to go. Vachiri kuona kuri kuendwa. Vanonwa nemiromo, they forget everything. Vanotarisa pano. No type yekuti ikatambira mari aione mhuri inonwa yese inongoona ipapa. Kuti huri ipo haipere. Inoperebiwa. Amen. That's my brother who stand up here and the one who invited me to this place 2008. So he's in general. I love you, thank you so much. So now we're going to Shrimperi. Inokosha. Yakaita kuti Mwari andikwa kuti itaipa ndifambe naye. Because yaka lose the focus. Tine vanhu vekuti zviri kuonekwa ndo zviri pano kwete kumberuko. Afunda kuti ndine vana vachazodawo pekugara. Yese yaabata. Haiperi. Jesu chaawana haana kumwe kwaanoona. Anongoona paari chete. Mwari akati kuna Gideon, itaipi yandiri kufamba naye. Mwari chaiye kuramba vanhu kwete Satani. Mwari yakati Gideon dzora vanhu. Chane itaipi yakadai. Isingazoti pane kuhondo kuri kuendwa. Iri kunakirwa nemvura iripa. Mapedza kunwa mvura pese battle to fight kumeru. Nokuti kana watonwa wakadai, enemy ikatanga kuuya kubva kwaone unourayirwa mukutya. Tine vanhu vafira mudoro. Imomo ngomaziro. Hakuna chimwe chaita muupenyu. Akangonzi aimwa chete. Amenda kuti nhamo yemwe sekuru wangu kumusha kutomboshawo. Pane kare handizive mazano vachiti paune tsika yekuti kunogovewa zvemufi. Zvekugowa zviri. Zvaida kugovewa zvacho hakuna aida. Notambura zvekuti zvinogovewa noti kwapisai. Pane pasina chakanaka baba. Afari murume mukuru. Hembe kunzi golai vana tungotaiwa kusadaro sangati. Tumapoto kumakakupisai. Unosvika kuti wafa. Tena kuti hauzonyara wafa akukati. Hey! Imagine wafa vanhu kutogwa izvinhu zvako nechitotaiwa achikopisai. Focus yasikuru wangu engera. Hakuna kumberi kunoonekwa, hakuna zvinorongwa mulife. So mukadzi uyu Luke 13:16 zvanzi anga akapenda musana. Vamwe vake vakadzi vakuru vezera rake vakamira kudai so.
vaiona kumberi iye nekuti akapenda musana aiona zviri pano. So aitaura semusikana iye ari mukadzi mukuru akapiwa mari yemuriwo unosvika adya ake mazepe. Osa pane pamba kuti unosona amai avakapenda vakomanawo varume futi kune taipi yakapenda mari yehupfu yemhuri uzandazoenda kutumbari kuhora tatinegeu saka gemu ndiri mari yehupfu kai unenge wakapenda ukatu. So Jesu auya zvanzi akamudana kumberi rati dhimoni racho ruda kukuvanza manje akashedzwa kumberi rati anga ari kumashure ende kana pakazara vanhu munhu ari kumashure akapenda musana panosara kagepa aoneke zvokuti it was a prophetic thing yakaitwa naJesu kuziva kuti pane munhu pakati apa senda akapenda musana asiri kuoneka rati haana kuonekwa chiso. The gap rakaudza Jesu pane munhu ari papo ende ari mudzimai mukuru for 18 years. She was bound by the devil. Akangokomba makudai. Handizive makore mangani awashanda usina kana chimwe chete chawaronga chine chekuita nefuture. Zvese ndi today. Hakuna zvinombofungwa kuti yandiri kuita inosiya ngozi kumunhu yekwangu kungozi yekunodori rume vanhu. Ose kuna vanhu vakapenda mindset. Kana toda kurohwa vanhu munotsvagwa imi munorohwa vanhu moita ngozi kusha kwenyu ngozi makapenda ende vanotoziva kuti muriko uchipiwe zvako zveapa kunorova vanhu zina rechindosafa vakuru. There is more in life than drinking beer. Mune zvihombe zvakakura kudarika kuti pane munhu akumwisa iroro dhimoni rinoda kumbobatwa bishana wezi pese paunoda kuurega haushayi munhu anokuitira kodi handiriko ukangoti ndada kuhusiya unzaona kutoti huri mahara hati pausingade kusiya pesa uri kuita kutambirira kuhunwa ida kusiya woni unotsvaga uzofoni yapinda so baba kunoko wakadii uwepo hwenyu chete zvakabatirwa Jesu. Saka anokuti atari rudo aiwa anofa kuleka haana rudo anotora rudo ndimwari saka naana but ona akuita rudo ari kuinvesta ane vanhu vaanosponsor kuti vasvike pakuparara ukaona maipotifa vakuti ndibate zvinotozikanwa kuti ukasavabata unoita shefu. Saka Satani anoziva kuti bhera kumbari maipotifa kuti mukadzomagama kadzwa shefu. Pane zvimwe zvaunofanirwa kunyumwa kuti zvakanyanyonakisa enda zvawaenedzekana mindset yako inoshanda but pane zvinhu zviri spiritual pakauya munhu wakamira naye padhuza akakuti adhora chamauzomuwatingatadzosokotisiake unotitensi but ari pasaidi pako akakupa 20,000 years akudisa kuriso akamira kesifanoda kuenda ko unoikanda pasi kupinda zvaita sei hazvino kuti haudi mari yakawanda mauri mune chinokuudza kuti nanotizive rabva kutu ndopari kufira vanhu apa ndinokuwadzwa uri kutoda mari zhinji but ikauya zhinji hauitambiri nati mauri mune chinokuudza. Amai avakashedzwa kumberi ndokubva vaporeswa vafarisi ndokubva vataiwa madhays ekuporesana ari kwako mana programs amaita machikora murawo wedhei. Jesu akati ingoni mune madhonga munosunungura achinonwa mvura. Dhongi nemunhu chakosha chii? Kuda kuti vanhu maFarisees kwavari the day means a lot than human life. Vanokoshesa zuva. Ambotsanangura Yesu we. Sabata rakamira sekudai. Chairo remuBhaibheri petene pakalenda. Kalenda redu riri biased. Why? Because pane parinoramba Kristu, parinoti BC before Christ. But Buddha John in the beginning, Angariko was the Word. The Word was with God. The Word was God, and He became flesh. Not hakuna chinonzi BC, hakuna before Christ. Christ was there before everything. Saka kalenda ina BC ikakubatisa Sabata yagara yakapotsa kubata Ishe. Okay, on the 7th day of creation, Mwari vakazorora vakaropafadza zuva vakarikoshesa rikava Sabata rikava holy. I 7th day
whether from Sunday or Monday, 7th day pakusika kwavaita vakatanga chingani handizivi. I7th day vatere calendar pavakasika musi wechi7 vorakava sabata. So sabata rega isi Saturday in mystery. And the rest I know, Matthew 11:28, uyai kwandiri, the person, Jesus is our rest. Ukashaya Jesu auzorore. Ukashaya Jesu otaimira Saturday, zvikwambo zvinokurova Saturday. Mwechina izorori kutambudza vanhu nokuti kalenda rati zororai. Saka Jesu ari kuti kana dhimoni risingazorore kupendesa munhu musana ini Saturday. Inda akada kuspekta dhimoni kuti rishande isimotirambidza. Sei makuda kuti dhimoni rite rishande Saturday. Jesu onzvimomira. Saka Jesu akati handiri vhese inenge yakuenda nayo. Chechi risapozi kufara kuti mutendi widanga ngari mara apora iri kuti aiwa poreswa romutendi. So ukakuza kuti kuchechi kwaunoenda vatakupemberera. Vakaleta revelation they will even fight you. Mukati wekuzodza Jesu perfume haana kuombererwa maoko. Vakatoti what a waste. Yatambiswa perfume. Dai yatengeswa. Yapiwa varombo. And the mindset yacho kainzwa so inenge nekakunamata. Haina kunzi dai yatengeswa yaraswayo. Naita ke nevanhu vanoshaya. Jesu ndokubva ataiwa varombo muchange muinawo nguva dzose. Jesu asingade poverty. Pane paakati varombo muchange muinawo nguva dzose. Ari kurevei? Ari kuti kana mune mindset seya muinayo iyi, urombo panyika hupere. Ipi yekuti mukadzi uyu paari kuzora Jesu perfume, she's doing this nokuti your only opportunity to anoint his body before burial. So now when you miss opportunity, poverty is close to you. Because things they operate in seasons and times. Secret yekuita mari kuunderstand the seasons and the times. Kune zvinhu zvakaitisa mari kudhara zvisingaitise mari nhasi. Arozari kuna vanhu vakati malaini atinawo ma0771 kwaichinjwa nemombe. Izvezvi kana nehuku hatikupe. Yanga iri season yacho kune munhu akaisa akatova nedanga nenyaya yemalaini. Kunoti munhu akagona kuoperata mumaseasons. Saka Jesu pari kuti varombo muchange muinawo nguva dzose. Ari kuti vanhu vakapfuma mindset yavo ndeyekugona kuita seize the opportunity. Yes. Nokuti mukadzi uyu she is preparing my body before burial. Mark 16. Vakadzi vakazouya kuguva nezvinonhuhwira ida kuzora mutumbi waJesu vakasvika muka. Chavakapotsa chii? Itime. Zvavada kuita zvakanaka here? Yes. Ende pavakapotsa time yacho vakawana blessing here? Kwete. Akaropafadzwa ndiani? Zvanzi naJesu kwese kuchaparidzwa vhangeri nyaya yemukadzi uyu ngaitaurwe in memory of her. Kuti mukadzi uyu akatora blessing yakapotswa nechechi. Vakaprepare zvinonhuhwira ndaana Mary Magdalene navamwe madzimai. Vakasvika Jesu asipo, havana blessing yavakawana. Vaida kuita chinhu chiri right parong time. Amai vakapenda musana vari pakati pevamwe. Jesu ndokubva avashedza kumberi. Kuda kuti Jesu akagona kuona kuti kune dhimoni riri kuvanza munhu ane problem. Unombozati nevanhu vane problem vanodaka zvokuti unofundzira kuti havana problem. Kune dhimoni inovanza urombo zvokuti munhu unonguvati imene. Zvokuti paruda kubatsirwa vanhu munotomujamba. Kune mweya wokuti ukanyatsokugara zvakanaka uri wenhamo zvayo haukushayisi kana dumbu. Saka unofunga kuti pamwe ipinga une mabhizinesi unototsvaga basa une dumbu rako iri kesa sekuru. Uchitobhigwa sokuti kumadhara uri pamahwani. Kune dhimoni rinokuvanzira nhamo rinokupa mafishers erugare zvokuti pese pada kubatsirwa vanhu unokuchingodza havasiye varight. Unopiwa skini yekungongodya musha utinoziya zvako. Pane zvinoitika pauri zvokuti vanhu kana vada kubatsira vanhu vanoti haya vasiyeya itimire kumadheodheo wosinatogara. Takapa Jesu kuti ashedze mukadzi uyu inhau yekuti mukadzi uyu anga ari kumashure kwevamwe yeti ane dhimoni rekupenda rakamupendesa musana.
But anga silikuoneka face. So Jesu wakageta a prophetic insight. Yekuti apo pane gate pane problem. So kune mweya inovanza matambudziko evanhu. Unotaura English yekuita unga hameno zvimwe zvinhu. Vanotozoona wapedza kugara chiro chakanaka wakuti ndipo 50 cents kuenda kumaraini. Hana 50 pa English yese. Hapo haichike chirungu. Kune dhimoni rinogona kuvanza nhamo yako kuti utadze kubatsirika. Uri musikana mudiki unopiwa mafeatures emukadzi mukuru. Unokuchimoremedzo makadiko atete haupfingike. Unozokuti pane dhimoni rekuti handichaenda. Unoranzwa unopiwa imba yausina. Makadiko atete dzakadii mhuriwo kutoda mhuri yacho. Sorry, zvorwadza but it's the truth. Zvinhu zvinosanganikwa nazvo mukurarama. I remember ndichitaura nemumwe mukadzi so vanoparidza kumutu. Vakadiko mamba zvikazvizwa ndisisi. Anyatonditsanangurira ndinozoti dhimoni ranotopa munhu imba yaasina. Vese kana anishauri kupfimba akakuona anoti makadiko atete. Hazvichaita. Unopiwa mafeatures anovanza your challenge. So mukadzi uyu anga asiri kumberi. Bhabho rati Jesu akamusheedza kumberi. Kuti anga akavanzwa ari pakati pevamwe. Mwari dambudziko rako ngaarione. Chese chinoda kuvanza your challenge Mwari ngaakupike prophetically uye vashandure situation yako. Akasheedzwa kumberi aine dambudziko rokubhenda musana. Kana musana wakabhenda wakakombama kurorwa kwacho kunonetsa because pregnancy inoda kuti ive nebackbone strong yakadai inotakura the pregnancy. Kana wakatobhenda kudai hazvichaita inokudonetsa. Pane kuti vanhu vakude vanokudzira tsitsi. Kana anokuda wacho akafunga kuti mhuri yacho izvi zvinobuda sei anobva asiyana newe. Ende munhu kana akakombama musoro kwauri kuno kune vakarebawo vakasvika panapo. Kurati vapfana ndo yaiva environment yake. Zvidiki vadiki ndo vaiva type yaanoswera nayo. Ndo zvaishepa mindset yake. Ati pano tinoona baba vane chirwere chekubhenda ichocho. Instead yekufunga sevakuru nekuonawo kumberi kuti ndaane mhuri ndaane vazukuru dai ndavaka ndadii anenge achimoyanura zveboys. Zvaanotaura zvaanofunga handi zvezera rake. Ane dhimoni rakamubhendesa mindset. Haataure zvikuru nyangwe ari mukuru. Anotaura zvevapfana nokuti ndo kwakaiswa pfungwa dzake. Nemanikname nemazita ainawo ndeyeboys. Ukazoona age nanoona basatana ari kurwara nemunhu. Koza kune zera rokuti munhu kana achinda kuenda kumba unofunza nekuenda kumba kwake nekuda kwezera. Unonzwa kuti pamba pavanhu paanogara utonzwa tsitsi kuti heshi. Koza pane zvinhu zvokuti zvikasakurwadza change is pain ine kabenefit. Pain originally haina kubva from the devil. And I'll show you a scripture. Mwari vanoti kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona, which means kuwedzera kutaura kuti wagara uchirwadziwa pakubereka. So pain originally yagara iri pamunhu, not from the devil. Vana Mwari vakangoti I will increase, ndichawedzera, kuti yagara iripo. Pain ine zvainogadzira. Ukaenda kujimu chinoita kuti munhu anzi monya munhu akasimba ipain. Ukaenda kujimu kwasimudza masimba unobuda imomo zvese zvichirwadza. Marwadzo iwayo isaini yekuti wakutosimba. Baba simbi dzinosumudzwa unonzwira munhu tsitsi kuti wanozviponderei. Achisuwedza simudza masimba paindava kuda kusimba. Pain iyoyo kumultiply kwemacells. So pain in lifestyle yemunhu kune pain iri initiated by the devil. But wait, a pain iri ordained by God to bring something good out of you. Saka bhuku rake Exodus zvinoreva kuti kubuda. But havana kubuda svika pachapter 12. Sei mukubuda vasiri kubuda mune pain yaigadzirwa. Kubasa vanga vakuoneserwa
poda zvidina zvakawanda maresources zitaima shoma. Exodus haitange nekubuda, inotanga nekurwadziswa kuti mubude. Mwari wakada kuti uwe nemind inofungawo kutsvagawo stand nepekugara. Paunorojha ipapo anofanira kuita noise. Chero mistake yaitika ndiwe. Wegoita pfungwa kuti ndikanzi ndepangu pari pacabin zviri nani. Ndatambura ndanzwa panapa. Chero kamwana keipapo kakaita mess kutoilet ndiwe. Chokuti unogona kupinda mpuya kuti Mwari wana ndikumukira ndaiva ndida. Mwari wawedzera volume yekumukirwa. Faro aiomesa zvekuti vanhu vakanyatsoona kuti kuna hakusi kwedu. Kosa chisiri chako kana chikanaka sei hachisi chako. Chisiri chako kana chikakunakidza sei hachisi chako. Chinonzi chako chine value. Mwari akatombovakomborera vanhu muEgypt vakagara environment yainzi Goshen, but they were still in Egypt. Saizvezvi mukurodya kwako uri muGoshen environment. Lendoti hanetse wewe hataure newe unongisa mari kuaccount wakatozorora. But remember, Goshen was part of Egypt. Pfungwa yaMwari chaiyo ndeyekuti ubude imomo. So kana nguva yekubuda yakwana, vanobvisa the Goshen effect woisa the Pharaoh effect. Hey, inokupa inokusvitsa pekuti unozoona kuti asi Mwari makaita henyu. Dai vasina kundida izvi vakandiita izvi. Taifira ipapa. Last week ndaitaura pamusoro pekuti kune mabasa ekuti harisi basa raungaite permanent in life, even zvakaoma. Ibasa rekuti ndopekutangira uchitsvaka zvimwe zvekuita. Vese vaunoyemura vari kumusoro vakatomboita mabasa aunoita. Pachakaita kuti vaende kumusoro, pavaita mabasa iwaya vaifunga zvimwe. Satani anokuputira zvekuti unozorora. Pekutangira ndo paunofira. Aiva neshamwari garden boy. Ndikamutipa kuti bururu kamari kauri kutambira poto chisapa site unyore masubject wakafoira utange kuita zvimwe. Paakanoudza murungu wake akanzi ndiani ari kukufurira iye. Kwete ari kukuadvisa, ari kukufurira. Pano uri kushayei. Ingani zvakatese tikukuitira zvakanaka. Zvanzaiwa, ingani mamuchiti muchazobuda muno muchienda kuAmerica sandozoita sei. Zvandine muzukuru futi kuruwa ari kuda garden andokusiya ikoko. Wada kuitwa garden boy wedzinza. Shandira dzinza rese. Ende kwauri unongochiona rudo. Arungu wangu wakandisiya panapa. Andaivashandira vakaenda kuAmerica saka ndakasiya kwababa munini wacho kuruwa. Nekuno kuzvikanetsa ndogona kuenda kwatete wacho kunotona. Unopedza dzinza revanhu kwauri garden boy. Handisi kuti basa iroro hariitwe. Ndiri kuti usafire panotangira vamwe. Vese vatinoyemura vari kumusoro vakatomboita zvisizvo izvo zvakashoreka izvi. Baba zvakashoreka zvinoitwa. Even kuroja one room kunoitwa. But kufira mu one room iera. Wapekutangira kwete pekufira. Urimo pakuda kuti Mwari ndionere unyasha. Vese vatinoyemura vakapfura neikoko. Landlord wako aitomborojao. But haana kuramba ari roja. Ndozvinodiwa futi mauri iwewe. But iwe anokubata musho kuti ufire imomo. Anenge achikupendesa mindset. Amai vandaverenga nezvavo Luke 13:6. Zvanzi 13:16 vanga vane chirwere chekupenda musana. Backbone ikapenda kudai havaoni zvinoonekwa nevamwe vavo vezera ravo. Vanoona zvepasi zvevadiki zvevapfana. Havaoni future, vanoona now. Ati ndo type yakarambwa naMwari muna Judges. Gideon, vanhu vanwa mvura nemiromo isa pamaoko, enda nawo unokunda. Vanwa nemiromo ngavadzoke. Vanodzokerere ivo vanwa kanwiro. Kunwa nemiromo chete kutaridza kuti hatina basa nekwatiri kuenda, tomboita zvepano. Saka enemy kauya kuzokuataka, unotongofira pane zvauri kuita izvozvo. So tine vanhu vekuti havaoni kuti vakura vane vazukuru pane zvinoda kuitwa muupenyu. Vari kungoita izvozvo zvepano. Tande zvepasi rino kudenga hakuna. Challenge yaamai ava ichallenge even yeAfrica. Africa hainyanyoona kumberi. Vari kumberi ndo vari kwatinoenda kwedu. Technology and everything else vari kumberi. Isusu tiri apa. Zvatinofanira kunge tichiita ukuadvansa
zvinonyatsoitwa pullback nekuramba tichingodzokera papi. Ruvengo ratiinarwo nevarungu nanhasi, pasi hatigone kuita bheri, tinoramba tichingovhura pasi kuti imhandu tikangogaragara havasi right, tikagara havasi right, ichokwadi havasi right, but tine future, tine kwatiri kuenda nelife todii. Munoziva kuti challenge yekuramba wakafocusa apa ndeyekuti hakuna chezero rako chauchaita, hakuna zvakanaka zvekumberi zvaunoita, life inofira ipapa nokuti focus yako, power yefocus yakamira sekudai. Moses akanzi gadzira nyoka yebronze uise padanda, anenge atarisa nyoka iri padanda anorarama. Poison vaitoruma vanhu, but havana kunzi nzvengai tizai, vakanzi nyangwe nyoka dziri poisonous dziripo, chichakuponesai ifocus, tarisai panyoka iri padanda. Kurati ukaziva kwekutarisa zvinorwa newe hazvina simba. Looking unto Jesus, author and finisher of our faith, ukaziva pekuisa focus, nyoka dziri poisonous inzwa vhanga iro rasina kuchipa. Why? Because nyoka dziri kufamba idzi dziri kunzisiyanai nadzo, musatarise, tarisai isingafambe iri padanda. Ende tichitoruma munhu pandeki chichonzwa ai munhu achichema daroka osiyana nazvo apo. Zvichida imwe yapinda mugemenzi mako, yapinda mutsoka, karo yatosvika pamutsipa, wanzi vakuru mukada kurarama apo. Iyi yakakudai siyana nayo. Vakatarisa nyoka iri padanda vakararama. Amen. Power yefocus. Dzamai ava vakarohwa nedambudziko, dhimoni charakangovaita rakabhendesa musana, rabhendesa musana rangari kuti ataka many areas. Wai, kana musana wabhenda, musoro wako unenge watodzikisirwa, hauchagona kuona kwaunofanirwa kuenda. So mukurarama izvezvi tine vanhu vakatobhendeswawo, vechidiki vanobhendeswawo nemadrugs. Madrugs pavanovatora pai vanenge vachifunga joy, entertainment, not empowerment. Wese anoita taking madrugs haafunge empowerment, anenge achifunga entertainment, kunakidzwa. Vafana vazhinji vasvira kunakidzwa, vanodanzi kufadza njere. Munhu wese aritakura achitenga madrugs akabhendeswa system yake nedhimoni. Chaanofunga ndechekuti kana ndarova so hanendiba hai baba ndichidakirwa, haafunge kuvaka, haafunge kuti kuroora. Osakana munhu atanga madrugs mega unotozadzwa mberi, unotozviziva. Mufana wako akatanga madrugs unozati hapana musha uchavakwa, hapana vana, hapana mhuri, hapana chii, kungoonwa kusvika chafu. Chii chakaparidzwa kwavari paishu yemadrugs? Entertainment. Baba, life there is more kudarika entertainment. Kune zvinokosha kudarika kungonakidzwa beti, wanakidzwa wozodii. Kwese patinoenda kune kuchiti varaidza kuye, kune vanhu vanenge vachitoita zvinhu zvavo zvelife. Vanhu vaka night club haaite pfungwa imomo, anenge ari kumba, anenge achifonera vanhu mabarmen kuti vanhu varimwe, anoziva kune type yenyu inorara ikoko. Muridzi wenight club haaite pfungwe munight club, ozorisecha izvozvo, anoitisa iwewe ikoko. But mulife kuna vanhu vatozikana kuti vanhu ndokuitisa kuvavakira kwekurara. Unoziva kuti haatombofara muridzi wenight club kuti audze mwana wake musikana kuti agwagwagwa kuna vasikana vemadero, enda unofanira kuboosta business. Andozati vana vevamwe ndovachaenda ikoko. Wakahadi akangoona mwana wake ari munet club iyo anopenga muridzi wenet club, ada kuti vana vevamwe vapinde ikoko. Life is stable. Kuna vanhu vakapanyika uzokuitiswa tete. Hapana chachisa nemunhu anotengesa madrugs, munhu anotengesa mutoriro nhasi, kana ari munhu mukuru, haatombode kuti mwana wake apute, anohobhera vevamwe. Anotobatikana anzwa kuti mwana wake akuita zvemadrugs, iye ari yejesmen. Anotorwadziwa singaiti, wangu mwana, but muri kutengesa nevamwe. Saka kuda kuti iwewe sababa uonese mwana wako kuti mwana wangu kuna vanhu vari kukurongera.
uri bhaya kana wakaonekwa nevanhu havana basa nedestiny yako. Life iri more than entertainment. Munhu wamvura nemuromo musingaise mvura maoko muchiisa pamuromo zvinotaridza kuti naMwari chaiye hadi kufamba newe. Why? Mwari ari kuda vanhu vane focus, vari kuziva kwavari kuenda. Life haisi nhasi chete, life ine chekuita namangwana. Madecisions ese aunomeka usina vision yetomorrow anokufaita muna tomorrow wacho. Chese chawaona nhasi chakunakidza ukapinda machiri usina kufunga ramangwana kuti chinomira sei, chinova a threat to your downfall. So Jesu akati amai yekumberi ndokubva uya zvikati haasi here the daughter of Abraham abatwa nedhimoni ramubhekisa musana for 18 years. Woman thou art lost. Wokubva aporeswa. Toda kuwekera ndikati 18 times 10 180 no straight line. Daughter of Abraham. Abraham achionana naJesu akamupa a 10 in the form of Melchizedek. Saka mwana wa Abraham ane 18 ari kungonzi by right you are supposed to be straight, but you operate about 45 degrees. Tine vanhu vane potential hombe, but life yaari kurarama akakudza kufunda kwake, maconnections ake nezvaanoziva, oona life yake unozoona kuti life yakapendeswa. Unazani unoona kurarama upenyu usiri hwako usingatomboda kuprofitwa wega unofanira kutongoona kuti haisi life yangu. Amene zviri kuitika pandiri haisi life yangu. Musikana kana aine nhumbu even achiti jeni baba wake vanomubvunza vanhu naijeni mwanangu nhumbu ndeyani, iye aijena nayo sei vachiti ndeyani, vari kuti wakatakura hako but wakatakura yemumwe munhu ndeyani. Kuti mulife tine vanhu vanotakura zvinhu zvevanhu. Kwanza nhamo yaainayo haisi yake uyo akarongeka munhu akangwara but nhamo yaanayo so haisi sensi yake. Amene zvakaitika kumareni kwavo vakangozvisa bara. Is she not the daughter of Abraham, whom the devil has bound for 18 years? Though healing beds and not what Jesus said about Abraham. Why? Without connector, the 10th and the 18 years, with our 180 degrees, which is a straight line. Rights don't stand for you, but if you know your rights, you must stand to exercise them. He, I kinule iba. He, inokinuliswa iba. Kuwane right key, usingazive right direction, unorara panze, tena kuchikora key. So having the right key and having the right knowledge, no guarantee kupinda mumba. Bakuru bato mbemu life ibato emusoro ye mindset. Amen. Kumushao kuvanhu vanodzinga shiri kumunda nedzimwe mhuka, havaswere mumunda. Wani chimunhu chavanogadzira chavanoti escape chinenge chine chewaya chine hovhorosi neheti. Chinhu ichocho ndo chinodzinga shiri but hachitaure. Ende shiri dzikauya hachiti sha but hadzipinde. Kuti shiri hadzidzingwe physically, dzinodzingwa mentally. Dzikasvika dzinoti mune munhu. Even asiri kufamba dzinongoti mune munhu. Zuva rotodoka dzisina kupinda munda chiti mune munhu achabuda. Zotofa nenzara. Zvakuti pakauya nemusikanzwa anoti ndipei $20 kushiridzo ndoda kumubvisira iproblem iri mukati. Baba maigona kutopinda mukadya chirimo. Saka pane pamwe kuti vanhu vanobhadhariswa kuitirwa zvinhu zvavanofanirwa kuita kana dzavhurika. Unozvara ndiJoseph bedzi akadzorera mari mumasaka aziva kuti vakoma vangu havazive kuti ane chibageti yani. Osa pane pekuti ukaziva kodzero dzako muna Kristu unomufanira kuti izvi zvakabhadharwa naShe. Amen. Ukasaziva zvakabhadharwa unobhadhariswa. Nyika iri stable ndiJoseph chete aidzora mari. Generation yedu isu zvedu waiunza zvako hatidzore. Mari yangu iri paudofu hwako. Dai Mwari akatibatsira titioparetesa Joseph. Joseph akatoziva kuti aiwa we are the same blood. Ukaziva nhau yeropa raKristu nezvaakakuitira, there are things that you are not supposed to buy. Saka pane statement yekuti it was paid in full. But if you are a fool, you do also the payment. Kungoziva kuti kune chibaga haisi enough. Ziva kuti chinani.
nokuti simwanguwane chibage ndi Joseph mfana wenyu saka muongedza mari ndinotenga chibage amusuppose kutenga tinokupai kutenga ignorance haisi hanga wakuru weapon ya devil iri muignorance mumindset mukadzi dambudziko rake ramusvitsa mu18 years akadaro Jesu paanotara zvaAbhurahamu ari kuti dai aiziva right yake semwana waAbhurahamu atova muright season muright year yekuti ave straight was 10 times 18 180 180 degrees means a straight line but asvika mugore rekuita straight but anoramba akakotama nokuti haazive zvekwake. Rights don't stand for you. If you know your rights, you must stand to exercise your rights. Saka uchiona nanhasi unoabuswa your own rights. Baba ariko anonzi human rights, but haitirwe munhu wese nokuti ndiye human. Anongoexerciswa zvakanaka kuvanhu vanoaziva. Ukaziva kodzero dzako hazviitwe hafu pese pese. Zvimwe zvaunoitwa zvafanira kunge uchizviitwa, but vanotoziva kuti hauna chaunoziva. Zvafana kuziva murau chaivo. Time yemudhara uyo ainzi polisi chiuri. Aroti kuvaitwa pese pese. Remember those times. Munhu wese afamba nemotanga nemhosva. Wozi waisvika kune mutombo munyowani. Spare unaro, fire extinguisher unayo, reflector waisa nekuti uchingosvika so vane umwe munyowani. Waitobhadhara mari chete. Why? Nekuda kwokuti iwe hausi kudzidzisa constitution, you are not a lawyer nji unenge ungori nefear. But pakasvika munhu anoziva law anoti tsana uyai apa zvakatanga rini ichapter chii. Newacho ari kumusunga nechapter chacho asi kutomboiziva futi. Chainongonze nemunotora mari kurobhu. Vanofanira reflector padoo. Pakasvika lawyer rikamira nawo unonzwa kuti sorry mudhara no iripo mudhara itai. But pakasvika umwe inobuda. So marights haakumiririre. Kana une marights unofanira kumira. Rights don't stand for you. But if you know your rights, you must stand. So the same in the kingdom of God. When you don't know yourself in Him, ukasaziva kuti uri ani muna Kristu, the devil will mess you up. Ati pakaitwa parents day kuchikoro, mukomana aitibhula every day. Akashamisika ndachinja language. Because every day, ndiye kuchikoro, aingomisa bhutsi yake kudai. Oti mfana wangu, polisha bhutsi ya mkoma. Topolisha iwe, tichitambudzwa. But pakauya vabereki paparents day sekuru vangu vakauya. Vachifamba vari pamberi apa. Iye akati mfana wangu, polisha bhutsi ya mkoma. Ndakacheuka ndikati mfana wako unomuziva leo. Ega ndopa akaziva kuti hawanzopindura achidai mfana. Surprise asata nombomudzwa ndinosimuka. Amen. Iye akajaira poverty, the lack of knowledge, create a culture, a lifestyle, nematauriro akadesignwa nepoverty. Pari pekuti munhu anotaura kogoita pekuti mari inotaura. Handinoziva kuti mari inotaura. Kana munhu ane mari ane matauriro aunonzwa kuti haasiriye but mari akutaura. The same with poverty. Nhamo inotaura. Pari pekuti munhu akataura sanonzwa kuti nhamo yataura manje. Ane wabvuma kuti mari inotaura. Munhu akaita mari ane zvaanoita zvanonoti imari yakutaura. Even nhamo inotaura. Ukanyatsomachiwo chazinzwa painotaura kuti iya nhamo iyi. Pane time yatakamirirwa nemuchinda so tichienda kumaraini. Anga ne pick up. Pinda mfana mitiende. Ndatojambira kungoro ndagara. Zvanzai uyo kumberi. Ngati hakuna kuri ball plus inhamo yataura. Kungoro akuite ball darika pasita azviite kunyepa. But nhamo inokuudza kuti chikuru kuenda. Nhamo inotaura ufunge. Inokoshesa zvisina basa. Tondasikana garai pasofa. Woti apa Zambia ipapa right ufunge. Iwe Zambia ne sofa, Zambia rinoita right darika sofa. Poverty inotaura ufunge. Unotofunga kuti munhu ari kutaura iri nhamo. Nhamo inoita kuti unakidzwe nezvisinganakidzwe. Inokupa masayings so. Chikuru kufema. Kune mafemero. Chero wadya. Ukaenda kuchipatara kune inonzi balanced diet. Hakuitwe chero wadya. Life chaiyo. Panopamba kuti ukarwara utomboda mushonga. Unodzwa chikafu chekudya. Unorwariswa nenhamo. Funga kuroiwa. Brother,
amai vekubhenda musana ndiwe ndini tine area dzatiri kuona future nekumwe kwesho tiri kungoona panapa. Saka munhu ari kuona pano asingaone kumberi haagone kuprepare concerning future. Saka Mwari vanoti kuna Gideon, vanhu vane miromo kumba but vatonwawo mvura zvanzi ndoda vanhu vane maoko vachiisa pamuromo. Why? Because vari kuchera mvura nemaoko vachiisa pamuromo, vanhu vari kurespecta kuri kuendwa, havasi kuluza focus. Hongu vane nyota, vari kupedza nyota but vari kuziva kuti tiri kunwa kuti tiende. Vanhu vane miromo vari kuti zvimwe zvese hazvina basa, tombourova. Ndo generation imwe yakazara panapa iri kumbourova. Akazokalkuleta so kuti makoti mangani nesimenti unozonoti ndairova dzimba. Unogona unwaimba ka nemaniro ako unomwa dheni zveshuwa. It's time yekuti dai Mwari vatibatsira tavhurwa meso tagona kuvawo nefocus nedestiny nefuture. Vona wakura pururu chawaitawo muupenyu chii ndisati ari kukuataka chiita naro neupenyu manje. Sangoti Mwari vanoziva kuti hauzive ende uri kufirai kuti hauzive. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Mwari haasi kuti hausi wake, hanzi utori wangu but pativi iri kuparara uripo. Vanhu vangu vaparara kwete vasatani vangu. So kuva wake haisi garanti yekuti hauparare, svika wane ruzivo. Ruzivo runotsvagwa. Haucheme to get knowledge, unoita shungu to acquire knowledge. Mwari anotaura problem kazhinji kuti but asana munzwa Mwari achitaura. Mwari vanotaura hauzive matauriro avo kwete kuti hausati wanzwa. Wakavanzwa wafudza kuti munhu. Mwari vanosvika pakutaura vachishandisa enemy kuna Gideon kuti kana iwe nemuranda wako Pura muchitya enda kukembe vaMidhiana unonzwa kuti vari kuti kudii. Mwari vakasvika pakuziva kuti Gideon ndiri kutaura naye but inini handitrust vetanzwe vanhu. Saka pamwe pacho Mwari vakataura newe ndoziva kuti haunzi vanotokutumira vanhu. Vanoenda kutombotaura newe feya so but vanoti kuti beta enda kuvaMidhiana. Anononoka kuziva kuti Mwari vataura. Pane Jona vaifunzwa kuti imhepo gamba ari Mwari ada kuchinja rodhi yaJona. Vamwe vainzwa mhepo but Jona aiziva kuti ndine zvandaita pane kwandofanirwa kuenda. Nemwana kumbo mufana mudiki, kana ndichitaura naye handitaura naye semunhu mukuru. Kana ndichida kumupa sadza handiti o sadza, ndinoti o tata. Tata zvichinje product yanda kumupa, zvinoita kuti tiwirirane kuti agone kutora chanda kumupa. So Mwari vanotaura but dzimwe nguva vanotaura at your level. So iyoda Mwari kuti ataure zvinoshamisa makoma azunguzike. Akatodaro unotiza, anotouyawo mulevel yaunonyatsonzwa. Anotaura ngemufeso wako. Saka unongochingoti wakomana ringotaura nyaya ariye zvake. Because anotoziva kuti akauya saMwari haungazvigamuchire. VaIsraeri vakamboitanana naMozisi, uri kutaura naye wega, tiri kutomudawo Mwari iyeyu. Ndobva vanzi garai muzasi megomo, Ishe vari kuburuka pagoma. Vakatopedzera kuti Mose ende unotaura naye, gomo rakungoita earthquake. Pane moto, pane hutsi. Vanakati kana mukuru wacho ari mawiro asati akutaura, kita angutaura naMose asati auya. Zvavane munhu akati ndoda toona president wacho, ndoda tovaona. Wanzi vari kuuya kumba kwako. Zvinotanga zvauya wega unopedzera unzi kuti aiwa tozitaura aiwa. Because panouya zvokuti wega unoti vakuuya zvishuwa. Saka there are times kuti vanokupa nhumwe yekutaura newe kana counselor but achimirira the voice of the Father. So the same with God. Magetsi chaiwo kana kanzi ajamba pamba pakwa haumboenda uchinoti chitingonektai direct kubva kukaribha kwacho. Unotoda kuti ambotenderera nekusubstation aribodi unozati akangoya direct hamugariki. Unoda kuti ambopinda mune chimwe chimba ambotapudzwa akona chitapudzwa achiuya. Saka nemwe nguva Mwari anongotuma inini unzi atsano udzaya napururu yenyama. Oti but teda unyatsoona zvinoshamisa kuti Mwari ataura so. Anoshamisa but unogona kuuya in a way yekuti ugone saying yekuti Mwari mhinduro yaMwari inononoka. That's a lie. Mwari hanonoke. Vanhu vanononoka kuziva kuti anopindura sei. Anogona kupindura through a situation.
anogona kutopindura through pain. Iwe uchitoda favor, anounza pain inobereka favor. Saka uchiona neimwe nguva kana ndiri ndidhanyo ndakandwa mugomba, ndaigona kuchema nekudeclare shumba ngadzife. Gamba kupinda kwako mugomba reshumba, pari kupindurwa nyaya yevanhu vakumukira kuti paunobuda vapindewo. Kagemu kekuchinjana. Ende shumba dzichazoudza mambo kuti ari wrong ndoupi kana dzaakutsenga. So kune situation inotova answer to your life, but you are still praying for God to answer you. Focus inokosha. Kunwa mvura nemuromo usinganwe nemaoko. Vakanzi ivo ngavadzokere kumba. Mukadzi ari pana Luke 13:16 anga ane dambudziko rekubhenda musana. Ari mukadzi mukuru aita semusikana mudiki. Why? Nokuti kune musoro wake kulevel raakapfuura. Anofanirwa kunga ari kulevel repamusoro. Saka wese waunoona akura anoita zvevapana ndiye wandiri kuparidzawo. Akabhendeswa life nemadhimoni. Achiri kutonzi boy friend. Anoti boy insult. Because hakuna boy we60 years ka. Uri kungonzi you think like a boy. Fana ungo uchivaka uchitengera vasikana mapizza. Saka you are a boy friend. A friend hapana kuipa pa boy ndo pawakuwanzira. 70 years boy. Mwana kako is a boy, we uri boy futi. Move bacha ringani rafu futi. But katipika ungo kuti utano makapenda. Uri kutambira kwe boys. Imuri chibaba. Iro Bible rinototi murume achasiya baba naamai kuti agone kuenda kumudzimai wake. Vaviri wanyama. Murume, a man, not a boy. That marriage is meant for men, not for boys. Why? Because chiri kunzi men in mindset. You are now a responsible man. Wasiyana na boy. Uri boys wamwe wako vaikushedza kana kutoridza kodi panzapo. Wotodaira. But zvindaite here kuti wa murume mukuru utori kubedroom. Kodi yoro wapanza wotodaira. Madam woti ndawoti timu rangu. Ayo kandia zvana boy guys. Inda makabhendeswa kudaro. Oza kune discipline inowanikwa nekuti you have now become a man. Level rese repamusoro rine demand yeimwe discipline yausingafanira kuita uri ikoko yawaita uri pasapo. Ukati waivhini president kana ukapisa sei kunwa freeze it. Akuite ungatonira mumota. Why? Because ukangonekwa uchinwa cheti. Newspaper ninyika yese kuti Zimbabwe yaoma mukuru anwa freeze. Saka vanoita display kuti zvimwe zvavanoda vanozviita private. Why? Because level iroro harisiri raboy ramene. Kana ndafarira bhora kuti tamba chikweshe murodhi hakuchaita. Ndiri mukwasha wamwe vanhu. Imagine atezera usvika unoda wafana murodhi. Nomafanizi manje. Character inenge yakabhendeswa. Luke 13:16. Yadza unotaura picture yekuti wakabhendera kuti uri straight. Wega uri kutotaura zvako. Haungaswereka ungotaura bhora masports mafarira. But unotaurwa uzvelike. Yes. Odaro Ronaldo imba nayo hauna. Komana vatukurira ale kubva kwake. Akuda kwako. Yadza tosati tikasati sopiwawo time. Ndabo pane zembo ndikati kusapota vamwe zvavanoita kuri right. But kuitawo zvinosapotwa zvotaridza kuti waakuraramawo manje. Hausoraramira vamwe une zvako. Iwo munhu anoita bungwe bend. Auna mwe pako pakabhana akabata koti. Tarara kwatuku baba bungwe. Ziwere achitoimba zvo. Ngati tikatora tuku kuti arare kwako. Tukakapanga bhume. Azviite. Wavaya panyika zviitiswa. Asati waonza vanoti tine bhora musi weSunday. Magate anovhurwa na11 kwete kugoes kupinda na11 kutabona 3 vari kudza hakuna chimwe zvaungaita yogariro chimwe chinhu zvada kuchicalculate mulife so advert yecastle wakamboinzwa hanzi it's you who make castle lager great
The opposite is also correct. Is the great castle lager making you smoke? Don't buy the business. You get a great message. Life ndojo inoda kucalculate. Kuti ichi ndechawo ndechangu ndechedu. Warira kuita zvevanhu usingaite zvako. Panyika pari rafu zvekudaro. I'll give you this text. Last week, ndaitara nyaya ya 1 Kings chapter 1. Musikana anonzi Abishag. David anga achembera asinganzwe kudziya. Vanhu vakamisa magumbezi akaramba achitonhorwa. Havana kufunga kuwedzera magumbezi anobatidza moto. Vakanotsvaga musikana mhandara inonzi Abishag. Hanzi uya ugare mugumbezi udziise mambo. Kutova mhandara self discipline. Anotodawo kuzvibata kuti azonyatsororwa. But kune vanhu vamutsvaga kuti adziise mugara akakufa. Waste life yemwana wamwana. Vanhu ava vanotsvaga vana vavo vakanotsvaga musikana ainzi Abishag. 1 Kings chapter 1. Basa rake nderei kuzodziisa mambo. Wake upenyu huchitonhora. Because paanozobuda mugumbezi raDavid afa. Maybe after 6 or 7 years. Paanodzokera kumarokesheni. Vaida kumuroora vakaroora kudhara. Unenge uri ambuya uri mhandara. Kuwestwa. Ari mubhaibheri musikana anonzi Abishag. Ende zvazvinoreva kuti Abishag zvinoreva kuti father of error. Error kuwestwa nenyika. Kuti vanhu vakafunga kudziisa upenyu hwavo vanotambisa hwako. Panzapa vanoitomuyimura kamusikana iyo. Zvake akaenda kwa mambo. Dhimoni rinowesta vanhu rine tumabenefits. Nokuti unogona kusaona kuti uri kuwestwa. Vakatoona mukomana achikugochera. Programu wambada tokugochawo. Vanokalkuleta vakomana vanogokunyepera. Safuka chake kungoda kugocherewa. Hana amai, hana sisi. Basa rokugocherewa neshuwe. Nakati, dai huku yaifunga. Oza munhu anofidha huku. Programu yake ndeyekuzochera huku. But ukaudza huku kuti ari kukufidha iwe suspect. Unonetsana. Zvinokudza tiri kutengerwa chemutauni chikmash. Oza musikana ari kutambiswa so ukamuudza kuti uri kutambiswa anokudza kuti kwava kumaholiday kwaari kuendeswa. Tatiri kuDubai tine iPhone. KuDubai hakusi kwatete. Unororwa rini mbobvunza zvekwatete pamarondera. Indada kuDubai kure. Mweya wekuwestwa una naDubai mukati so. Tatiri kuleka atakatata tikazoiswa. Pachiwestwa munhu. Ende vamwe vachikuyemura ane iPhone. Akaenda kuholiday kwakati. Uchiwestwa in the name yekuti pane zvakanaka. The devil are so cunning. Akada kukudemenja. Haunze chinodemenja. Anounza a process inozokudemenja. Haunze chinhu chakaipa. Anounza chakanaka chinozoipa. Akakuunza chakaipa unotongotiza. Anounza chinhu chinozoipa. Vanotanga pari kugocha, pari kuleki, pari kudii, ozomitiswa munhu. Nesozotatu mukadzi wake. Yanombuka. But I wish ndinotokupa nhumbu, ndatokuramba, ndatokushupa. Toda kugocha. Pachizogochwa munhu, hapana toda kugocha. And don't pa type yako yo class yekuabuse. 1 Kings chapter 1. Musikana angari mhandara akaiswa mugumbezi raDavid. Unoziva David munhu aida akadzisikaita. Ndofunga ndosaka vakafunda plani iyoyo. Havanofunga magumbezi kana moto vakati mukadzi. Vakadzi vevanhu vese vaitorwa naDavid aita vana nawo. Solomoni akatoberekwa naDavid naBetsheba. Betsheba aiva mukadzi waUria. Mhandara dzakauya kwaDavid dzikabereka madzimambo. Mvana. Mhandara ikabuda ikadaro. Bible wrote the king knew her not. Aigara mugumbezi namambo. Vasingabatani ari mugumbezi. Osakani pekuti unoiswa musystem yekuti vanhu vanoti zvako. Kamba uri pamahwani mukatimo. You can be a public hero. Private failure. Uri zimoto unochiti binga boss. Uri moto uchifunga mhiko dzacho. Saka ndito mwana wakati. Uri muzigumbezi. Vakanzi kurato.
Saka 50 years ndakanza kushike kai. Anza boss, unokati that 50 atisvikwe. Mwana haitwa. Ubosi uchatura yeo. Uchidzirwa uchibadza maekoni umo. Tomorrow we are here as well. So God bless you. Thank you so much for listening to the gospel. Father, we thank you for your word, for your grace and your favor. Thank you for speaking to us. Amen. Thank you so much, guys. God bless you.